Ndonzi Nyemudzayisawi ndogara Mota Force. Baba vedu mafirawo atinonyatsokusikana nawo. Chakanyanyotirwadza ndechekuti baba vedu isusu tiri kunyaradzwa. Mukadzi wababa wedu anova mudiki wanga wagara naye ndiye akatora bhodhi yababa vedu obva aenda nayo kumusha kunova kudomboshawa. Vaenda nayo kumusha, isusu takazosara tosvika bhodhi yatosvika kudhara pasina kana weukama akaenda nebhodhi. Mukadzi wavo chete ndiye akangoenda nebhodhi. Vasvika ikoko havana kuda kutimirira isusu. Amai avo vakabva vaudza vanhu hama dzavo dzanga dziriko iko kudomboshawa kuti isai bhokisi nepahwindo. Saka tichisvika isusu takasvikoudzwa nevanhu vanga varipo zvakanzi mamboona zvaitika baba wenyu hawana kumbopinzwa nepadhoo, baba wenyu chitunha chavo chaiswa nepahwindo. Takati chirudzii, zvakanzi hasutomboziva. Saka isusu hama dzedu hadzinambokwanisa kubvunza amai avo, vakangoramba vakanyarara. Rinozova zuva rekuvigwa kwababa vedu, baba vedu chitunha chavo futi chakabva chabudiswa nepahwindo. Hama hapana kana hwana akambosimudza musoro, chabudiswa nepahwindo. Zvapera izvozvo ndopavakatanga kurohwa nevanhu vakati chitunha chabudiswa nepahwindo. Zvinova izvo zvatakanzwa kuti chitunha chakange chapinzwa nepahwindo. Zvadaro ndopatakazotanga kusimudza musoro, vanhu tangoti hakuna zvinhu zvinofanira kunge zvichiitika zvakadai. Ndopatakaendesa nyaya iyi kwaChief Chinamhura kuti ndozvakaitwa anova mukadzi wababa wedu akapinza nekubudisa chitunha chababa wedu nepahwindo. Saka tanomhan'ara kudaro, Chief Chinamhura akabva ataura kuti amai avo vanofanira kuripa dzinza rekwedu isusu kunova kuriko kune chitunha chavakabudisa nekupinza nepahwindo, vaifanira kunge vachiripa nemombe. Kuna Chief Chinamhura nekusvibisa kwavakaita dunhu raChief Chinamhura, vakange vakanzi vanofanira kuripa futi kuna Chief Chinamhura nemombe. Asi amai avo kubva 2017 kusvikira nanhasi havana kukwanisa kunge vachiripa kuna mambo kana kwatiri isusu. Saka isusu taona kuti nguva yareba, ndopatakafunga kuvakira guva rababa vedu. Tavaka guva rababa vedu, amai ava vari kuzonzi isusu patakavaka hatinambovaudza kuti tafunga kunovaka guva, takangozviita muchinyararipo ukama hwedu. Saka amai ava mento vakaudzwa nani kana kuti vakazviona sei kuti guva ravakwa. Saka amai ava ndopavakatanga kutuma vazukuru vavo vachivatuma kuvana vedu isusu, vachiti imi makavaka guva musinembondiudza kuti zviite sei, uyezve makavaka guva musinemboguva hembe dzababa wenyu, muda kuti hembe dzenyu tidziite sei. Zvakanzi nevazukuru vavo ambuya ava, hembe dzababa wenyu dziri kutinetsa, tikutadza kugara kumba nehembe dzababa venyu. Hembe dzababa wenyu idzodzo tiri kudzitora tonodzisa kumba kwemwanakomana wababa vedu ava. Saka kutaura kuno kwari kutotsvaga pamba panogara hanzvadzi yangu anonzi Washington Zavi. Saka wari kutotsvaga kwaanogara kuti watsvage rori vaendese hembe dzababa vedu. Zvinova izvo zviri kutotishungurudza kuti ivo amai ava havana kuripa zvakataurwa namambo, asi vakuda kubvisa hembe dzababa vedu ikoko iye vachingotuta vasinyemboripa zvavakange vakaudzwa. Vari kuti hanzi baba wenyu vari kutinetsa, kuti vari kumuka, ndozvazviri kutoreva. Baba wenyu vari kutinetsa, indikira baba wenyu takuya zvodziisa kumba kunogara hanzvadzi yangu. Isusu mhuri yekumufi tikuti hembe dzatimbodzigove kunyange zvakaita sei kusvikira waripa zvavakunge wakaudzwa naChief Chinamhura. Isusu hatisi kutombotya nenyaya yekuti isu hatina kana chekuita takaita una baba wedu kuti waparari. Saka toona kunge zvatiri kutoita izvozvo baba wedu vacho totitungamirirawo toti tisambodzigove hembe idzodzo kusvikira waripwa, kutadza kwakaitwa namai avo. Isusu ndomaonero atiri kutozviita kubva pazvakaitwa kusvikira nazvinozi, tikutongoona kunge pane ushereketwa hwakaitwa. Ndosaka takati hembe hatigove kusvikira ivo amai avo waripa.